Johnny, happy Women's Day. My lovely wife. Happy Women's Day, my life. Welcome to the show. Happy Women's Day, my life. What would I say? She does not eat. Can I want the Happy Women's Day, my life. Woody. Thank you, my lovely husband. Thank you. Yeah, it's Thank you, my lovely husband. Thank you, my lovely husband. Yes. Yeah, mama say. Manyuku. Makapesa kustarini. Akare. Wazi. Karesa. Akare. Asiri mimi muri kuwasema solo naMaiRuva. Muko wakuti baba rupa kuda here kana kuti sei. Uzwa right? Oh. Saka muda ungoti kudini asi. Hamuzize nezvikuitika paimba. Tatinda zvikuru neMadoorframe naCement. naMaiRuva. Saka ndiana kubika mazivana. Ndini. Timi. Ndimakabika suru. Makabiki. Ni matemba. Makakanga. Makaibika sei. Chimbotudzai. Kaza. Ukwazvo. Makasama unyene nematombo. Kumunoseki baba ruva. Kuna baba ruva mukuseki. Inazuseka. Kumene makabiki. Amuna kula. Ni. Makadzokula matemba. Yeah. Kuma veggie. Kwa ndiri vangorori kwa apa pangorori kwa pamwe kwa veggie. Ava vakanoti kwa anokodo kungowanikwa kwa ingova mochi kwa ingati kubata maveggie ama. Tikavapa wani. Pana akamboti vanoti kwa maveggie. Tikavapa wani. Kuna kubikwa maskati. Jangu kwera. Vaive maskati. Wango vamo. Ivo vagere. Andavasina kugara antitakateka patakateka mvura tikazorora waya. Akona ukambobika. Andipangobikwa makavhiri. Vana usara vachishanda were zurumbu ngatende mbozabya mnyachi menda kubokudzai ushua dzimwe nguva sekuri mbogara nyu pasi kamanyara dzimwe nguva mozva mbuya ngatipotendayo pagona omurora wedu moziva shuwa ona mwari nemere baba rupa haangagoni zvose asiwo paagona ipapo padoko ngatidzidze kutenda zuro zviri sese guys. Oh my goodness, tida kumbotenda semende dzedu dzazokwana iwe takwana unonzwa seko Tovara. Kuwa manyuku. Amen. Semende kla. Kwesere kuti ngi. Kuti ngi. So we are papa Madoorframe 2. Unonzwa se? Kufara koga mfaro gachete. Hapana kana jombo. Chimbo guys, satatanga mukazoona hembe yangu yakaboka guys. Hembe yangu iyi kai ndakaitenga ndikaipfeka one day. Ndobva gozhora uya ruma. Mairuva moshwere uyaenda kudze nyaya yakaitika. Maruva changu yapa papa. Kaenda pedo nemunhu wako. Pedo nemupesi wake. Zingamidi. Saka hembe yangu iya ndaipfeka zuva rimwe ndokurumwa kwese kudai so ndikati noreva nhema zuva rimwe ndinotopfekana. Saka ndinondozidei kuda number 2 kana 3 ndichiipfeka. Saka ndinoipfeka yakabvaruka kudai musazoti hanzi kudi mozviwa yaMaiRuva ndozvakaitika. Ine reni kauti imi imi kumukugodzwa nehembe yangu sei. Maruva saka happy Women's Day ka itai kuti happy Women's Day itai kuti happy Women's Day Mashemarians. Happy Day Mashemarians. Mosazvoreve zoreva kuti nhasi izuva remadzimai saka vanhu vari kupembera zuva remadzimai chiitai kuti happy Women's Day kuna vamwene venyu. Itai kuti happy Women's Day mother-in-law. Itai tinzwe.
Yes. Imini chitiwo. Indabambi chita yokuti Happy Women's Day, my daughter-in-law. Makamtarira sho. Happy Women's Day, my daughter-in-law. Yes. Iwe chiti zoni Happy Women's Day. Gazra keep day to go on. My lovely wife. Happy Women's Day, my life. Wakamtarira sho. Happy Women's Day, my life. Vari kubuda vese. Chita zvinoitwa kana wadero. Happy Women's Day, my life. Wodi. Thank you, my lovely husband. Thank you. Yeah, it's Thank you, my lovely husband. Thank you, my love husband. Yes. Yeah, mama say. Manyuku. Makapesa kustarini. Akare. Wazi. Karesa. Akare. Asi mimi muri kuwasema solo naMaiRuva. Muko wakuti baba rupa kuda here kana kuti mukuita sei. Unzwa idzi. Oh. Saka moda ngoti kudini asi. Hamuzizi nezviri kuitika paimba. Tatinda zvikuru neMadoorframe naCement naMaiRuva. Saka ndiana kubika mazivano. Ndini. Timi. Timakabika suru. Makabiki. Ni matemba. Makakanga. Makaibika sei. Chingotudza. Ukwazvo. Makasama onyene nematombo. Kumunozeki baba ruva. Kune baba ruva mukuzeki. Inazekeka. Kumene makabiki. Amuna kula. Ni. Makadzokula matemba. Yeah. Kuma veggie. Ndiri vangorori kwa apa pangorori kwa pabiko ma veggie. Ava vakanoti kwa anokodo kungowanikwa kwa ingova mochi kwa ingati kubata ma veggie ama. Tikavapa wani. Pana akambodota yanoti kwa ma veggie. Tikavapa wani. Kuna kubikwa masikati. Tangokwera. Vaive masikati. Wangovamo. Ivo vagere. Andavasina kugara nditakateka patakateka mvura tikazorora waya. Akwana ukambodika. Andipangobikwa makavere. Vana usari vachishanda were zurumbu ngatende mbozabya naMaiRuva kubokudzai ushua dzimwe nguva sekuru chimbogara inyu pasi kamanyara dzimwe nguva moziva mbuya ngatipotendayo pagona muroora wedu moziva shuwa ona mwari nemere baba rupa haangagoni zvose asiwo paagona ipapo padoko ngatidzidzei kutenda zuro ndekaita zuro takambomira nenhau yekuti zvitinha takauya makuseni ndobva pavakwa ndobva tabhureka ndokumboita zvatakaita kuti tikwanise kunge tichiwanza zvimwe zvinhu ko zvinhu zvakashota futi. Number 2 zvitinha nenhau yekuti zviro kwava kuri kudhibha munhu waifanira achiunza zvitinha zvakazosvika pakuti zvakasara zvishoma shoma saka kuti building irambe ichiindira mberi pakabva vanhu ngatimbomira because papakudiwa futi Madoorframe. Munhu wezvitinha aya ndobva tamufonera kuti haufa ndobva ati vaenda kudhibha kuti mombe dzichiuya after dhibha hazvigoni tikazvihwisisawo tose ndobva tabhureka think kuma11 ndakasiya tatobika zvemakuseni tikatomwa tii ndikatenga muriwo ndikati muriwo uyu mavheji mozobika matemba arimo futi mozobika matemba zvese tikangosiya zviripo asi papasina mvura yekuvakisa handiti ndizvo kambuya tihwisisanewo kuitira papasina mvura yekuvakisa papasina jecha raidiwa bhiridha rimwewo papasina matanda ekuti tivake bathroom tikati babaikira vaite zvese zvakaitirwa ndirowo kuda dzaida kusukwa kochegwa mvura kure saka tofanira kuhwisawo papo nekutiwo zvimwe mbuya kana muchigonawo ngatitiwo muroora uyuka uri kuinda kumvura achikwidza nekudzika mbuya imumaoko munawo indai pamoto apo shuwa ngatisamirira munhu mumwe kudai ndokuti tikaramba timirira ndopaachazoguma achinda mudondo unogara mudondo nezvo zvangomirira iye oga imamuri pano kaimi muchiitei mugere henyu
Musaka mofane jara makumbari mvura ere mbuya. Azviti. Ufuwa uripo. Zvose zviripo. Saka maMaiRuva vangati uku vari kubuda uko vachifamba 3 kilometers kundochera mvura. Moti ngavauye vandiitire futi apa. Azviti. Azvibudi ndizvo ere zvandataka ndaresva baba ika. Kana resva moti ndaresva. Haya kuresva muna. Kuresva muna. Haya kumataura chokwadi chai. Ani uri panogwadza uze pakuchera mvura. Akuri kunochekwa mvura kuti ashwa kunogwadza nekuti dhamu rakazara. Kwakuzochera mvura kuzosukisa. Saka pamwe pacho toda kuti tiwisanewo. maMaiRuva pamunhu mumwe ka. Ichokwadi. Saka zvira. Tati tibatsirane ipapo. Handina kuti mangwana maMaiRuva vanofanira kukubikisai. Asi tangoti ngatibatsiranewo pane kwasa kubatsirwana. Munhu angati ari uku kwese uku. Mbuya munokwasa imi kugwesha pa. Ndo zvadai dzimwe nguva uya ari kune chimwe chikicheni. Nemiwo zvimoto zvenyu vesai makagara ipapo. Mongo nango mukakudira mvura dirai. Anyway, sekuru china pana sekuru vatende cement nekero. Emema. Hayi ndinotenda cement na Day.Frame auyawo nhasi. Saka ndinozvitenda zvikuru kuti murano makadero musadzokera shure. Nezvinhu zvamutipa zviuyawo kuno. Tinda pana mbuya. Garai zvenyu ipapo. Ini ndotenda vo zvikurusa nezvamunotiitira kubva kumawindow frame, kumadoor frame, zvose nekutivakira, zvose nezvamunotiitira. Tohwa kumanyukunyuku nezvamunotiitira, totenda kusingaperi. Tofanira kuhwa manyukunyuku nezvamunotiitira. Day.Frame. For the people. Don't for the sheep. Day.Frame. Yes. Ivanu vekutanga vaikarevi. Ivanu vekutanga vaikara. Ivanu vekutanga vakatangirevi. Ivanu vekutanga vaikara. Ivanu vekutanga vaikarevi. Ndipo ndibate ubvisirimwe. Unopinda padho. Wobuda padho. maMaiRuva. Unowaseve yakunotinzo. Unonzwa sei apa? Padho penyu kapa. Mopinda. Hanzi kuna mbuya. Ivanu vekutanga vakatangirevi. Ivanu vekutanga vaikara. Ivanu vekutanga vakatangirevi. Ivanu vekutanga vaikara. Ivanu vekutanga vaikara. Ivanu vekutanga vaikara. Icho. Sabrema. Eka. Vanhu vekutanga vaikarepi. Amena kuti zvazodii baba. Icho. Mamaonere. Uyakura kusekura baba. Ibedu yakuda kupera guys. Munoti kuti sekuru nazvo. Manya kuchaya. Icho. Vakasununguka. Doorframe. Moti eke. Eke nemuridzo. Guys, ndo wakufara wasikana. Wakufara ndoda kukutendai vedu wemunhu wese uyai kusekuru apa pamutaso. Vakutenda munhu wese anga achibvisa pano vakabvisa vachiri kuda kubvisa zvakare kuti tinge tichibatsikana pabuilding yedu ino nekuti stage yatakuichinda manje takuzoda maglass anonzi mawindow pane ndo achange takupinda uye madhoo maviri edu ekuti tinge tasei tichizoisa apa zvimahuri makey so that vanokiya madhoo awo zvakare tozoti pendi ndo yekupesera tosiya musha wedu wakachena kuti mpembe ineme zviri kufamba ivanu vekutanga vaikarepi ivanu vekutanga vaikara ivanu vekutanga vaikare ivanu vekutanga vaikara ivanu vekutanga vaikarepi ivanu vekutanga vaikara ivanu vekutanga vaikara ivanu vekutanga vaikara
Aini ndofara nezviri kuitika mudhuri wedu uri kupera madoorframe mawindow frame zvose newaya zvosewo makadaro shuwa right izvi tosiya paritoneri chiisai kuti siye tinopesa zvatakamwa kumota watoita basa babaruwa ingosiya wakaisa pasi ise pasi baibasa maise pasi Madoorframe right hande kune zvimwe zvasara tatotokanga tototenda babaruwa yoweka naiwe waya dzedu dzekusunga idzi right budisai zvimwe nepapa pamazowayo neufu uku dole uku waya zvipikiri uyai mubati zvipikiri mairiwa uyai mubata waya dzedu mazowe ngaabudai right mataing waya edu aya zvipikiri ndo zvina sekuru ngazviuye kuno uyai nemwana yawo nechigubhu chimwe neserevhita maibudisa neserevhita chipepa cheblue uyobate dhiringi iwe right madhiringi aya ndevana ndimugozoisirawo vana ruva vachinda uyai nacho vachinda kuchikora nditi haikona kuzonzwa kuti zvavigwa kuti vanhu vasamwa mairuva mozviwa zvinhu izvi ndikusa mumaoko enyu mairuva ndezvevana tati kuti tati chii babaruva tati ndezvei mati ndezvavana mwana asaendawo nemvura kuchikoro aiwa asaenda nemvura naicho chimochisirawo chidhikapu modira mosanganisa munoziva mazuva anoitwa sei nechichi chiwo muchingodirirawo handiti iyi iserevhita amashemarienziwo akati vatengerewo chi mazowe vanava saka taona kuti mazowe mwana uyo akaenda nemvura musuno hazvizodi kuti mwana aende nemvura kuchikoro hatina kuti mbuya mugozomutorera musatora aiwa ndatotaura vanhu vachiwa kuzomuti oda kupa vana haachaoni kuti mazowe aendepi nemere tatititaure kuitirawo kuti vana vasazosvodedza vachienda kuchikoro hazvinakidzi kuti mwana aende nemvura iyi iserevhita serevhita iyi hanimona kuti uri kuchema zvisingaiti izvozvizvi paipoitwawo sadza tinongombodzisa mvura iya totiriwo zvishoma shoma ombopakwa iporiji yemwana handiti tichingota zvishomawo kuitira kuti paipa makuseni poriji yedovi taimewo kwete kuzoisa rose tichakuudzisai kuti moita sei mongokurunga otobva seipapapa mvura kana iri pamoto kudai tozotapudza imwe tomupa nekuti haamwi tii ndizvo mozviwa ngati poriji nderani ndemwana tigoona munhu unotorera kuti anzi mwana yo zvakwana zvamamupa tidi unouchirawo chitendai zvokwadi kuti maita basa nevana vangu maita basa nezvamatidirawo nechikafu chevana mwana asaenda nemvura kuchikoro andivo namazowevo ofanira kutenda uwo ufu hweduwo nhasi watawedzera nhasi tine chikuku cheduwo chaticharya nacho palanchi ndo chatiri kunge tichishandisa muzuva ranhasi saka tatototanga kuti tibike lanchi yedu yemuzuva ranhasi ufu hwedu hwava hwapera saka tawedzera humwe nhasi tingodero kusvika tapedza tozvitenda totendawo zvakare vakatengera kugrosari vakaramura takatora kumalaicha tozvitendawo zvimwe zvese zvichazosara
changozovasiyira naMaiRuva ava hatingaindi nazvo kumba handiti chinozongokusiyirai hapana patichazoenda zvafana nemadhishi atikatenga handiendi nawo changokusiyirai ndowanga ndondobudawo kuharare nemadhishi edai tinongosiyavo izvozvoka MaiRuva ndichavapawo MaiRuva ndozokusiyiraiwo poto dzangu dziya mugobikira mwana poriji dzisukwe ndichadzoka zvoona dzichiri kupenya here kwete kubikira muchipoto chamuri kubikira chakuradzai chipoto chavanobikira sori tine munomunyoradza tine munonyoradza mwana ane flu mwana uyu saka ari kunetsa futi akatanga kuita flu zvino kuda ivhura ari kuvata saka ndizvozvo gaizi